Muri kufara here. Ndauya zvekare nekamwe katopic kanonakidza but kanonakidza aino kuti kune varume vachatsamwa vana handinzarwo vaya muchatsamwa nhasi handitya. Ndiani anoita kuti imba imire, mukadzi kana murume? Ndofunga tese tinoziva shona yekuti musha mukadzi. But kana zvichinzi musha mukadzi, hazvirevo kuti mukadzi ndiye anoita kuti imba iite sei? Imire. Kana ndichiti imire ndinoda kuti ienderere mberi. Parambe paine musha pachinzi pana baba nhingi namai nhingi handitya. Ndokumira kwandiri kuedza kureva. So anoita kuti imba imire ndiani, mukadzi kana murume? Pane nyaya dzekunetsana mudzimba idzi handitya. Handinoziva kuti mudzimba tinonetsana, tukana, kurovana, vanorovana, vanopopotedzana, vanodhakwa, vanoita sei. Mudzimba mune zvakawanda, chakafukidza dzimba matenga. Asi nhasi ndoda kukugadzirisai. Aino kuti kune varume vachatsamwa, ndofunga ndambozvitaura. Ndozviziva kuti kune varume vachatsamwa. But murume akangwara haafaniri kutsamwa. Nekuti achanyatsozvikombeya iye murume nemukadzi. Ndofunga makati akatosiyana. Kunzi murume nekunzi mukadzi patori a big difference handitya. Pane musiyano muhombe usingaite pamunhurume nemunhukadzi. So munhu anogona kuita kuti imba yake imire munhurume. Hamusandipikise. Ndiri kuziva kuti sei ndati munhurume. Nyatsa kuteerera unyatsovhura nzeve dzako handiti. Nyatsa kuteya nzeve kwete kutsamwa kuti ndanzi murume handitya. Okay, munhurume ndiwe unoita kuti imba yako imire. Imba yako nemukadzi wako imire. Do you know kuti pamunokonana paya pane kamwe kakuita kamwe kanoita mukadzi kaya kakunge kakuramwa akuita ngaakuda kukusira vana, chero ane kanoyamwa so anombokakanda pamubhedha ombobuda panze otombobuda gedhe achita kunge akuita sei akuenda. Saka iwe patime iyoyo manje ukatadza kuchangamuka, imba iri kutopazika wakatarisa. Havasi vese vakarambana izvezvi vanga vasingadanane kana kuti vakarambana vachida kurambana. Mukadzi cheche anokwanisa kuramba murume asi hazvirevo kuti anenge asingade murume, anenge achitomuda. But vakadzi tine kamwe kahabhiti katinako so kekuti hangatondinyengerera chete, anotofanira kutondinyengerera chete. Yes, murume unofanira kutonyengerera mukadzi wako, handi mukadzi ndewako, ndiwe kawakamutora. Saka iwe unoda kuti ukasamunyengerera nyengererwe nani? Tinototsamwa bosi techida kunyengererwa. Kutsamwa kwedu kuyakwa kune kusiri kutsamwa chaiko. Asi kuti vakadzi tinofarira kunyengererwa. Chinhu chinonzi kunyengerera chinhu chakakosha handitya. Hatisi kuti ramba uchingonyengerera. Ende hatisi kuti ndiwega unofanira kunyengerera. Nesu vakadzi tofanira kutonyengererawo varume. But pane time yekuti murume ukatoona kuti panapa zvashata, nyengerera uone kuti ishuwa here idzi dziri kutaurwa namadhamu kuti inini ndakuita sei, ndakukusira kacheche kanoyamwa apa. Makazvitarisa mukadzi agosiya mwana mucheche ari kuyamwa agomusiya agokusira achiti unomisepi nemarwadziro anoita kutakura 9 months agokusira mwana. Anenge asingatodi kutosura kuendesa naye kumapurisa muchiita sei wakutotambisa nguva yako kana kuti wakutotambisa mari dzako nezvinhu zvaungofanira kugadzirisa wega mumba mako. Murume ndiwe unoita kuti imba yako imire. Gona kutaura nemukadzi wako. Ende vakadzi tine kamwe kakuda kungoita kamwe kakuramwa so. Ndeke nhema kaya chero mukadzi wako achitozviita mubaziva kuti ndeke nhema. Hakuna munhu anongodza angotsamwa. Inhema anenge achinyepedzera handitya. Tinenge tichidawo kunyengererwa. So guys, kunyengererwa kunonakidza. Kunyengererwa kunonakidza kana uri mumba nemukadzi wako. Imbomunyengerera uone. Zuva raunoswera uchimupuruzira, uchimunyengerera, uchitaura naye zvakanaka, unoti anoswera nemufaro sei. Tinongoda zvinhu zvinongoita kunge mwana mudiki so. Zvekuti chero usina chawamutengera kakungomunyengerera ikako kanomufadza zvimwe zvekuti unotoshauzwa kuti imba yangu here kana kuti ndeye umwe munhu. Unogona kutofunga kuti ane zvaandifungira. Hapana, ari kungoda kupuruzirwa ikoko nekunyengererwa. Vakadzi takangoita sevana vadiki handitya. Plus nekaya kakungoti ndinganyengerere murume. Yes, handinyengerere murume. Kana ndichita ndinyengerere murume handisi kuti handisi kumuda. No. Pane zvekuti murume unofanira kutombondinyengerera ukandiri mukadzi kaini pawa rako nepawa rangu zvingaenderana papi. Saka ngatinyengerere vakadzi vedu mudzimba handitya kuti tichengetedze dzimba dzedu. Vakadzi uko handisi kuti muite sei mujairire varume. Tazojairire varume venyu. Varume vatonyengererwawo futi. Asi tiri kuti point yakawandira kuti varume ngatigonei kuita sei kunyengerera vakadzi vedu.
Yes, mukadzi une paunofanira kutonyengerera murume wako, ukamutadzira katisi kuti ngachikunyengerera. Unofanira kutoita sei? Unofanira kutomunyengererawo, handiti, kuti zvigadzirisike. But varume uko ngatinyengererei vakadzi vedu. Haina kuti izvezvizvi pane vanhu vari kutobva kunetsana izvezvizvi, but pari kungoshayiwa angonyengerera chete. Saka iwe murume ukati mukadzi ukatsamwa iwe woti haina ndinzarwe ndiri mhofu inini. Baba omwana hapana chamuri kuita. Mukadzi anotopuruzirwa wotonyengererwa. Sorry sweetheart, sorry kana handichazviite futi. Handiti chero uchiona kuti hapana zvandambotadza zvihombe iye chaari kungoda kunyengererwa, hakusi kuti wamutadzira, ari kungoda kungonyengererwa chete. Ndozvatingori vakadzi vese, handitika.